Muri Zimbabwe ndiyani news update inodai kusiririsa mapurisa ekwamachipisa odai kurangurwa chitunha mushure mekunge mumwe wemapurisa arova screen rekombi izvo zvakapakisa kuti tishaikirwe nadhiraivha. Nchikutambirai pano paHot News TV pamuchange muchiwana manews updates ezvinhu zvirikuitika munyika yedu yeZimbabwe zvinonakidza zvosiririsa. Kana iri first time yako ndokurudzirwa kuti usubscribe wotena on the notification bell so that pandodzoka nemamwe manews updates akupisa ndiwe munhu atanga umaona. Ngadzoke munhau dzedu zvise. Second news update muri Zimbabwe ndiyababa Shero Alec Macheso apo paipa mashoko panhamo yaBarnabas Mandipodza. Ndakusiya muchiona video notera. Pamusoro iyi varungu vedu pamusoro yana mama nana baba tiri pano takadai kadoma adamai handina yangu akatiwandei asi ndani kuti imherekedzere kuti mfana wangu bana warwadzisa watirwadzisa isusu vamwe wako bana ushaida kupoza aso bana tivakarara kangoshamuka bana roziva kunondo uniri kuvhute nokuti bana ufambe zvakanaka urwendo rwese nyika patatakuenda naye bana patatananga bana ngati chipo uya ndiye aiwa mutenda nezvose nekutibatsira nekutinyaradza kutibatsira mutoronga wakarema kudai isaperere patiri papo navamwe vose tiri chidaro asi bana nekuti ufambe zvakanaka munhu